Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi irari mwezuva. Nhasi uri kufara, mangwana uri kusuwa. Na mangwana uri kusuwa kuswera mangwana uri kufara, ndizvo zvinoita upenyu. Nhasi tauya nemashoko anorwadza erufu rwaTatenda Pinjis. Anga ari muimbi wechidiki achiri kusumukira, asi mukatarisa nziyo dzaakanga aburitsa dzanga dzatonetsa zvokuti zvaisamboratidza kuti achiri kusumukira. Tinge takuda kutomuisa kuma-legends chaiko. Kuna Tatenda Pinjis tinoti aiwa zorora murugare, ndiyo nzira yedu tese, inguva chete. Zvakawanda zvichatevera pamusoro perufu rwake. Aiwa tichange tichikuzivisai. Tatenda anonzi akaita tsaona yemumugwagwa. Tsaona iyi yakatorawo zvakare upenyu hwevamwewo vanhu. Naizvozvo Tatenda Pinjis tinoti zorora murugare. Kune vamwe vandaona vari kuti Tatenda Pinjis ndiye upi. Takambomuunza paprogram Another Level. Naizvozvo this program takamboiburitsa Another Level. Tatenda Pinjis tiri kuidedicate kwaari tichiti aiwa zorora murugare mwanakomana.
tracks. Album rese rinonzi Africa ine muridzi. First song inonzi Dikinya, then inoteererwa inonzi Mweya Munyaradzi, kozouya inonzi DCC. I think ndichangotsanangura idzodzo dzimwe vanhu vanozvinzira. Pana DCC ndaedza kutsanangura kuti kadedi kanonzi kadedi chakati chapera. Saka abbreviation word rokuti kadedi chakati chapera. Saka zvizhinji vanhu vanobva vazozvinzira ipapo kuti ndiri kuti pana kadedi chakati chapera chii chacho ndo pandaitika DCC. Kuzoita Mweya Munyaradzi ndeyekunyaradza vanochema, ndofunga mudzimba umo zvinoitika zvakawanda. Then pana Dikinya vamwe vanoti Jikinya, vamwe vanoti Jiti, vamwe vanoti Chibanduru. Izita rekutamba ndo zviripo paalbum iroyo. Ndekapika mboko unoti aka ndo kangangotariswa nayo ruzhinji kunge kachinakidza kudarika tumwe twese. Yeah, so far kane mari dzawo akanyanya iDikinya, kanonzi Dikinya kari kufarirwa nevazhinji. Asi ndiri kuona kuti pane kari kuzotera kanonzi DCC kacho kari kufarirwa futi. Zvokuti ndiri kunyatsa kuona kuti album racho rine rese rinenge rakatakura takunazvo. Asi so far Dikinya ndo iri kufarirwa because ndoyanga yatanga kupinda mucirculation. Right, tombotasa nhoroondo yako yemumhanzi. Iyi album rechingani uyezve pama-albums awaburitsa ipi album yatingati ndiyo yakanyanya kupisa kudarika dzimwe dzese? Yekutanga album inonzi Rumbidzo Kumuridzi ndo rakanyanya kuhita. Pane masongs akafanana naSaina. Ndo masongs mamwe akanyanya kukwidza, akanyanya kuita kuti ndikasike kuzivikanwa. Ndo raive first album rangu. Then this one ranakuita ndo third album. Right, saka tingati album rakanyanya kukurumbira ndiripo uyezve song yakanyanya kunetsa kudarika dzimwe dzese. Tingangoti song yakanyanya kunetsa kudarika dzimwe dzese ndiyo inonzi Saina Upinde Murudo. I think ndo song yakanyanya kuzivikanwa kana mumese muZimbabwe. Kana nanhasi ndikatoiridza izvezvi vanhu vanongofara, so inongoyoramba ichikuita iri nyowani. So iyoyo ndo so far the best song. Vamwe vanhu vangade kuziva zvakare kuti ndiani exactly anonzi Tatende Pinges? Tatende Pinges murume ane mudzimai mumwe chete nevana vaviri. Ari muimbi anoimba nziyo dzinobatanidza chitendero, dzinobatanidza magenerations, vana vadiki nevakuru. Asi ari muimbi anotraya kuda kubatanidza magenerations ese parwiyo rumwe chete, zvisina kutuka, zvine kutsiura, zvine dzidziso, zvine kunyaradza. Vamwe vangade kuziva zvakare kuti wakambozvarwa kupi, ukaenda zvikoro zvipi, uchiyera mutupo upi? Ndakazvarwa kwaKatsukunya kwaMutoko. Tiri vaira hofu yemukono. Tiri paKatsukunya kunonzi kwaKahwa, tisana Kahwa wacho. Takafundawo paKatsukunya ipapo, zvikatapedza tauyawo muno muHarare takutsvaga. Alright. Saka tingati mafans ako ndezvipi shoko raunoda kuvasiyira? Chandinoda kusiyira mafans angu ndechekuti ndofunga mazuva akaperayo ndakambosangana netsaona yandakasangana nayo. Asi nekuda kwekuti mafans angu akandiisa pamunamato, ndofunga ndakaona mazhinji vamwe vaita kutofona, vamwe vachindisenzera kana nemari chaidzo kuti ndibatsirike ndabva kuita tsaona. Saka chandinoda kusimbisa mafans angu ndechekuti I'm back. Zvamaida kuti ndiite ndo zvandakuita. So I'm back and don't worry, this album I know kuti richakubatsirai, richanyaradza vakawanda and richaita kuti nyika izive chinofanirwa kunamata. Saka tingati pamhanzo yawakaburitsa paalbum imwe yacho wakainspirwa neaccident yakaitika kwauri here kana kuti? Pandakaita tsaona ndakadzidza kuti kuna Mwari, ndosaka ndakanyora song inonzi Mweya Munyaradzi. Pane imwe zvekare futi ndakanyora inonzi Parufu Rwangu.
song iyoyo kuiterera vazhinji ndinoziva kuti ruzhinji rwezimbabwe vazhinji vachadonedza misodzi pavachaiterera asi aim yangu yanga iri pakudzidzisa nekunyaradza nekuudza vanhu kuti muridzi wenyika inoyi ndimwari. Africa ine muridzi sekutaura pandikuita paopa kuti Africa ine muridzi wayo, kana Zimbabwe futi ine muridzi, kana munhu ane muridzi. Bikira handina namwetera ndorova ngoma mutavara mazwi yako wanotapira. You've got the beauty amara unondipedza zima unjisekerera ndiani kwanga nditorera but mind of ikam ndinongara ukasha. Muri Zimbabwe makadini, zita rangu ndonzi Endi Muridzo aka Baba Keketso kana kuti we Muridzo way, and you're watching Drumas Media, guys, taking you to another level. Kunge zvinoita Baba Keketso we Muridzo. Drumas Media, taking you to another level.
Senia uri wanguka andinagana chandinacho uri wanguka ichatema zvangu kariri uri wanguka andinagana chandinacho uri wanguka aiwa zvave kuda machimbere anotamba tikinya tiki wayo pamuchato wangu unoperekedzwa nechembere tikinya wayo handisi zvangu mukeda takasangana ndiri venda naiyereseni yatenzi vakadzikisa mudzimu unowera handisi zvangu mukeda isi takasangana wayo Easy.
Los